Haleluya! Musoro weshoko muzuva ranhasi unoti rufu rwakasvika kuvanhu vose. Haleluya! Say I love Jesus. Shoko redu muzuva ranhasi ndichariverenga kubva mubhuku yaVaRoma chapter 5 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 14. Naizvozvo zvatinoruramiswa nokutenda ngative norugare kuna Mwari naShe wedu Jesu Kristu. Haleluya! Watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatinomira madziri, ngatifare netariro yokuvona kubwinya kwaMwari. Zvisati zviri izvo bedzi, asi ngatifarewo mumadambudziko mazhinji, tichiziva kuti kutambudzika kwedu kunovuyisa kutsungirira. Haleluya! Jesu pavakaunzwa pano panyika naMwari, vakauya kuti iwewe neni tibve mukati mematambudziko, tibve mukati mekunyanya kugozhera zvakanyanya mukati mekurarama kwedu, tigova neupenyu, tibve mukuita zvivi, tigowanikwa tichindopinda muushe hwokudenga pazuva rokupedzisira. Haleluya! Nokuti kana tikaramba tiine kutenda muna Ishe Jesu Kristu, ziva kuti kutsungirira kwedu kunenge kuchiuyisa kuidzwa, kuidzwa kunouyisa tariro muna Ishe Jesu Kristu. Haleluya! Kunyange uremerwe sei, ramba wakamira wakatarisa pamuchinjikwa, nokuti pamuchinjikwa ipo pega ndipo pane upenyu hwedu. Haleluya! Tariro hainyadzisi, nokuti rudo rwaMwari rwakadirwa mumwoyo yedu noMweya Mutsvene watakapiwa naMwari. Haleluya! Nokuti tichiri pakushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira wakafira vese vasingadi Mwari. Haleluya! Nokuti zvinorema kuti munhu afire wakarurama, nokuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakanaka. Haleluya! Say I love Jesus. Asi Jesu vakauya pano panyika kuti iwewe neni tive noupenyu. Haleluya! Nokuti tiri vatadzi. Haleluya! Rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuda kwokuti Adhama uyo wokutanga wakanga aine mufananidzo wezvakatanga akatadza, rufu rukasvika kumunhu wose ari pano panyika. Haleluya! Asi Mwari vanoratidza rudo rwavo patiri pakuti Kristu wakauya akafira iwewe neni tiri vatadzi kudaro. Haleluya! Say I love Jesus. Zvino zvatakaruramiswa muropa rake, tichaponeswa zvikuru sei naye pakutsamwa kwake, kana tisingabvi mumabasa akaipa. Haleluya! Ngatibvei mumabasa akaipa, titye kuita zvivi mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Say I love Jesus. I love you my master. Ngatifare kana tichipinda mukati memadambudziko, tichiziva kuti kutambudzika kwedu kunodzvara kutsungirira mukati meupenyu hwedu. Haleluya! Zvisati zviri izvo bedzi, asi kuti tinofara zvikuru muna Mwari wedu naShe Jesu Kristu, watakapiwa naIshe vari kumusoro kudenga. Haleluya! Saka ziva chinhu ichi, hama mudikani, zvivi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe wainzi Adhama, haleluya, norufu rwakapinda nezvivi saizvozvovo mukati medu kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Haleluya! Nokuti murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviri panyika, asi zvivi hazviverengerwi munhu kana kusina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhama kusvikira kuna Mozisi, kunyange napakativo pavasina kutadza uye nokudarika. Haleluya! Asi nokuda kwaAdhama, uyo mufananidzo wowakatanga achizovuya, ndiye wakavuya norufu, rufu rukabva rwabata kuvanhu vose pano panyika. Hama mudikanwa, ibva mukuita zvakaipa ugopinda mushe wokudenga.